pane chitiko chinoshamisa chinomuka kunzi aiwa the regime the ruling party ZANU-PF moitika bopoto aiwa kana kuti muchisimuka mafireworks zvatoona kuti makey leaders aiwa they are playing a vital role. Zvatiri kuona kuti pathis tunnel vakomana ava panguva inoi aiwa 2025 people they are now knowing kuti kuchatodeuka rakawandisa. Saka mina mashoko anobuda nyongwa navakomana vana majerajero zvamuudza kuti aiwa ndo vakomana vanenge vane inside information yekumusoro vanouya vachingovhura zvavo kapisi kadiki. Zvasara mina mashoko anobuda taura panapa kuti subscribe like out on the bell icon timina paendo yemajerajero anobuda nyora chiti forget about ZANU-PF elective congress, the military or veterans and business people sympathetic to General Chiwenga wanted ED to endorse Chiwenga so that he could have enough time to campaign for the 2028 elections. Chiwenga was instrumental in the removal of Mugabe. Tomashoko anobuda takopana pana majarajero zvichiti aiwa panapa vanhu vese vamirira vachitaura vanhu vari very powerful vakaita the military vachitaura nhau dzemaveterans nemabusiness people vachiti aiwa these guys vese ava vamirira kuti aiwa the leader kunyange zvakakatira mashoko kuti he wants to step down auda kunozorora aiwa ngaachipa aiwa VP mukana wekuti kana vachida kuita ground breaking campaigns mubato mavo aiwa ngavachivapa mukana pachine time vaprepare vachiti let him endorse general kuti ngavachiudzwa kuti aiwa ndo vari kuchimhanya cha2028 but zviri kuitika panguva ino yatiri kuona kuti aiwa in all 10 provinces tiri kuona kuti vakomana vari kuenda chinoindosa mutungamiri wenyika yezimbabwe to 2030. Zvatiri kuona kuti panguva inoi kunyange zviri kushamisa vanhu vachiona vakomana ivo vari kuindosa the leader vachienda against mashoko akataura hapana kana action iri kuitwa pavari kana kupa mathreats kuti munozviitire mashoko atinoona panguva ino the regime or the ruling party is now in a time they are not knowing what's really going on. Timbotse mafunguro enyu muri kuti pamusoro pechitiko ichi pinda comment section medu, sono subscribe or like, sono turn on the bell icon.